panguva ino zvinozobuda pachena kuti kana iri nhau ye2030 zvanyatso kubuda in light kuti nhau ye2030 yanga yagara iripo even before 2017. Madevelopments ari kuda panguva ino vanhu kuona kuti aiwa zvinhu zvazvakarongewa manizvi, zvinhu zvakaplaniwa. Vision 2030 panguva ino tichiona nhau yakunyatso pinda in motion. Vanhu vakunyatso kuona ichisvika, vanhu vaingonzwa ichitaurwa, vamwe vachiti idambi, vamwe vachiti hakungotaurawo, but panguva ino zvanyatso kubuda pachena kuti kubva makare before 2017 maplans awa zvikananda zvazvatova nawo. Saka pina masvika muda kutoka panguva ino ina link m subscribe or like on the bell icon. Timida pendo pake mudanyira chiti one day people will be shocked when they discover that 2030 was a plan for a long time. Even before 2017 everyone in the script akaitiswa, vamwe vakaitiswa for free and vamwe vakabhadharwa because muridzi we2030 ndiye futi muridzi wemari yese being thrown around. Ndo mashikwanto na link m tonoti mwana yachi Endrambira achireply to this post achiti, although I disagree with Chamisa soft politics, but when he says there is no constitution to defend, I sometimes agree Dambudzo captured all the state institutions. The person he is on his way is General Chwenga and his deep state. Symbols need a massive unity at this juncture. Doma developments aripo arikuonekwa kunzi aiwa kana iri nhau ye2030 yakanga yakarongwa kubva kare, and panguva ine people have been used vakawanda vachiita kuti 2030 iyi ive in motion. And panguva ino tona Vipikosa noChwenga ava the key player ari kuenda against the vision 2030. Now ndiye munhu afesana nezvigananda, ari kuonekwa kunzi ari kunyatso kuva an obstacle iri very very huge in front of the Canada's. Pina comment section menu za kungro aim or leave on subscribe or like, once you don't turn on the bell icon.